Minnie VP Sadc wife, panguva inoi issued a sad statement. Panguva inoi achiratidza kuti ari kurwadziwa after the passing away ya General Dr. Colonel Bwanali. Panguva inoi chitiko chashamisa veruzhinji chaita kuti even Minnie auye achiposta a statement achiratidza kuti haana kuzvigamuchira mashoko aiwa ekutsakatika kwaita. Nsadapenda mashoko anobuda nyuka panguva inei. Atiri kuona kuti panguva inei maseries emadhets ari kuitika with the ZDF, ZNA nekumatad generals. Panguva inei autoshamisa ndobva subscribe or like out on the bell icon. Minnie made this post achiposta his pictures achiti, rest in peace colleague Colonel 2 Timothy 4:7-8. You have fought a good fight. You have finished the race. You have kept the faith. Tomba developments anoyachiitwa panapa na Minnie panguva inei yatiri kuona kuti anomaposta after the passing ya Colonel Dr. Ashani Bwanali, another the senior chaplain general of the Zimbabwe National Army and Zimbabwe Defense Forces. Panguva inei yatiri kuona kuti Colonel Dr. Bwanali, who served as the spiritual leader of the military chaplaincy services, was a respected figure within the defense establishment. Panguva inei tiona kuti his death comes after the military recently lost other senior officers, marking another sad moment for the country's security sector. Panguva inei we are seeing most of the people panguva inei mavisions akasiyana-siyana after the passing of these generals. Panguva inei people suspecting kuti panenge pane zvizhinji zvinenge zviri kuitika kuma forces kuchionekwa kunze no one is safe anymore. People have been warned before, but panguva inei people they are still asking themselves kuti there's some reasons akaita kuti the people or the generals vatsakatike munguva yapfuura. Are they the same reasons ari kuita kuti these generals or this General Bwanali atsakatike as well? Pinda comment section medu dzafungira enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, punch on the bell icon.